Ndauya nenyaya iri item 7 case number 180 of 26 inhau yamhangara naPauline Murwira achimhangara akabatana naWinter Murwira naRaymond Murove. Iri nhau achimhangarira Willard Mangwanani, Raston Kembo. Iri nhau yeland dispute muvillage Mamurove. Ndiyo nhau yapimiwa ndava nayo mudarima. Ndichakumbirawo vamhanngari vasimudze maoko erudyi Pauline Murwira, Raymond Murove and Winter Murwira. Simudze maoko erudyi motedzera zvandava kutaura mashure. Pandichati Pauline, Raymond naWinter motauro mazei. Ini Pauline Murwira. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Zvakanaka ichiisa maoko basa. Ndochiuya kuna Raston Kembo, Willard Mangwanani. Simudzai maoko erudyi motedzera zvandava kutaura mumashure. Willard hapo. Ini motedzera zvandava kutaura. Ini Raston Kembo. Ndinopika pamberi pedare. Kuti zvose zvandichataura ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Kuti zvichataura zvose zvinopika nawo Mwari wangu. Ichokwadi pamberi paMwari namambo wangu. Zvopika kuti zvichataura chokwadi pamberi paMwari wangu namambo wangu. Mwari ave mubatsiri wangu. Mwari anondibatsirawo. Chise roko basi. Ndoya kuna Pauline, pakati paPauline naRaymond naWinter. Kumbiro kuti muziso dai muchidimbu tasakisa kuti munge muchimhanara Raston Kembo naMunyara naWillard Mangwanani. Pamusoro ndakambouya muno tadzoka nenyaya yekuti Raston Kembo mutongo wenyu wegore rakapera wanga wakati ndini muridzi wenzvimbo ndinorima, asi Raston Kembo ari kundiharasa, ari kuramba achiti ndepangu. Akatonondimhangarira kwaSabhuku akati ndichakuonana nemi. Patakada kuti tinoende pane nditinogadzira akabva arima chibage gore rakapera. Ndikati regai akohwe chibage chake. Akohwa chibage chake gore rineri ndakuti ndichienda kunogadzira. Akatanga kuharasa vanhu vandakatumira kuti vagadzire. Vakasungwa kairi kese takaenda kwamajistrate nenyaya vachiti land ndeyangu. Magistrate achikuti dzokera kwachief nokuti chief ndo vakatonga vakapauya. Akati kwachief handidzokere nekuti ini ndakutoenda mberi, ndakuenda kumaster of the high court. Akasungisa vaindibatsira vachona vakagara mumacells 2 days. Inini anondiharasa anondifonera, akandifonera akati musi wa28 mirai zvese zvamuri kuita muende kwaHeadman Murapi. Headman wakazondifonera musi wa28 wacho, asi handina kunge ndiri available. Ndakandaenda Bhuruwayo kunamo ndikati Headman handigone kuuya. Saka indadzoka kwamuri kuti Raston aramba kuobheya order yenyu. Raston ari kundiharasa kuti ndisapinda. Raston chiko chikunetsa Pamusoro sekomureo mukuru wari wedare. Musi watakabva musi wa28 panapa 28 September 2025 takaenda panzvimbo yamaiti vaivapuhwe pokuvaka traditional imba yechivanhu. VaWinter Murwira avari papa vakatanga kundituka kuti ndoda kuti nditore mbiya yechivanhu yemuti, fodya yebute, mbanda, mukombe nenyimo zvokuti ndoda kupedza mhuri yese ikwaKembo, nzvimbo dzese dzamuri kuti ndedzenyu, kubvira musha waKembo naMargaret, Newton naFeria naVenia, Raston naTrinus kudzimaiwe nevana dzese toda kudzitora. Imi michenya hapana. Akaenderera mberi musi wa16 iyo mbuya saka musi wa28 September makazoratidza nzvimbo dzacho.
hongu vakarakidza pacho nasabhuku kufa mururu pavarifana kuvakira pavafana kuvakira vakarakidzwa iye zvino izvi vari kuuya vachiti vakafona vachiti baba vako iwewe imbavha. aiwa regai tidai so nyaya inotongwa imwe chete panguva imwe chete, hatitonge nyaya mbiri nhatu panguva imwe chete. Dare rakatuma mumhangare nemumhangarirwi panguva iyoyo kuti endai munopa mhuri nzvimbo yekuti vavakire imba yekuti vaite chivanhu chinoda kuitwa. Handizvo ndo chinova chinhu chamaifanira kuremekedza mese, kuti nzvimbo iyoyo ivepo, imba yovakwa, zvinoda kuitwa zvoitwa. Ndo nyaya yakatongwa nedare inova yandiri kukurudzira kuti ngairemekedzwe saizvozvo. Mutemo unotaura kuti dare haritonge rakazvimirira roga, ndosaka mutemo uchisamatare akati wandei. Dai odha yandakapa maive nekupokana nayo, mutemo unokubvunzai kunoende kunoti apiwe kudare rekumusoro. Saka zvoreva kuti ini ndakagara pano ndinotarisira kuti odha yandakapa inini inofanira kuremekedzwa sezvairi. Ende mimi mataura kuti makaenda panzvimbo apa muchinovaratidza kuti ndopenyu apa. Handiti kana paine mashoko amakazotaurirana, iwewe dai wakasimuka kuuya kwamambo kuti mambo, zvamakandituma kuti ndiite ndakaenda ndikaita, asi mukuita zvamakati ndiite ndakazoudzwa mashoko anoti umbowo hwangu hwemashoko andakaudzwa handiti ini ndochizosunga vakataura mashoko iwawo vachindiudza chikonzero chavakataurira mashoko iwawo. Iwewo wazadzikisa zvakanzi namambo uite. Imimi mukati mambo wobvunza kuti sei zvisati zvaitwa, mobva mati nekuti patakazoenda ndakazoudzwa zvakati. Hazvichande zvichidaro, hatirwisanise nyaya iyi yekutanga ngaimire yega yoita odha yayo. Kana muine zvamazotadzirwa mukuimplementa odha yamapiwa, makasununguka kudzoka kudare kuuya kuzovasungisa. Ndakati apa hapasi kufanira kushanda zvisirizvo apa, pamuromo ngaparege kushandiswa zvisirizvo. Nyaya yamuri kugadzisa apa haisi nyaya yemhepo iri yamuda kugadzisa apa. Saka kana muri kushama muromo wei kana muchida kugadzisa mhepo, chibata yaka mhepo yacho muye muzondigamuchidza. Kutoshamisiko kuti vari kutaurawo zvinhu zvatisina kutaura. Ndini wentaura chena. Kana musingagoni kubata mhepo, maakutanga kuchikanda mashoko muchipotsera mhepo imomo, muchipotsera mhepo. Ndikutoshamisikawo. Chamusingazivi ndechekuti zvinhu zvemhepo munoti toda kugadzirisa ichi, makuda kunosvika pachiri kuti tichigadzirisa, pobva maitwa chipingaidzo chinokutadzisai kuchigadzirisa, nenyaya yekuti muda kuchenjeresa kudarika mhepo yacho. Saka zvemhepo zvinoda kungodzikama mozviita muchinyararire, moita zvopfuura. Aya mashoko atinopanana nekurwisana aya, tichirwisa mhepo, kubatei mhepo yacho muye mundiisejo, mundipe mhepo kuti tauya nayo mhepo iyi mambo taibata. Kana musingakwanisi kubata mhepo, zvemhepo itai makanyarara. Vanhu ava vari kuzosungisirwe apa. Naiwe muroyo, chii chiri kunetsa mumusha menyu? Inini kuuyiwa kwandaita nemanzwiro andiri kuita mazuva ari kubuda muno zviri kusiyana. Iwo ndoani apa iwo? Indira sekuru. Avanin'ina vangu ava, iye hanzvadzi. Vanin'ina vako ndevako? Uyu nevakune ari kuseri kwacho. Vanin'ina. Uye hanzvadzi. Saka chikunetsa chii apa kuti panapa panongedzerwe kuvakwa? Chii chiri kuzoita kuti vanhu avasungiswa? Ndosaka manzwa ndapindura mureva ndichiti kunzwa kwandaita nezviri kubuda mudare zviri kusiyana. Taura chokwadi chacho tinzi. Chokwadi changu yandiri kuziva ini ndechekuti ini ndane makore akwanisa kuita 63 years. Idzi hama dzangu idzi ndaitonzwa nenhoroondo yekunzi 1944 ndogore raunzi vakatama kubva kunuko vachienda kwamureva. Mira. Apa uri kuda kundiendesa kupa? Uda kuendesa dare kupi iwewe? Ndati
chiri kutadzisa kuti order yakapiwa namambo iimplementwe chii. Nyaya yakatongwa kudare, nyaya yekudzoka mudare kechipiri, nyaya haidzoke mudare kechipiri. Ndati kana pakapiwa order musina kuifarira, musina kugutsikana nayo, maifanira kusimuka ipapo moenda kwamajistrate kuita appeal kuti izvi zvakatongwa namambo handisi kuwirirana nazvo. Handiti mamajistrate ndo vega vane simba rekupirigura zvinenge zvatongwa namambo. Kana zvisina kuitwa izvozvo, zvoreva kuti muri kufanira kuremekedza order yakapiwa namambo pasina mubvunzo. Tinotenda mazwi amuri kutaura ari kunzwika. Pauviri hwavo hapana kana mumwe chete akambodhonisa uswa hwakafanana naiwo. Kuno kwatazoita isusu panapa, ndakati tichitozwa kuti pane makakatano ekunzi vari kuti tiri kuda nzvimbo yacho yese, kwete zvekuti vanoda kuti paiswe maoda nzvimbo yese here. Pamusoro nditaura kutaura yehanzvadzi yangu, asi vakanga vasipo akatirakidza nzvimbo. Iyo nzvimbo yachona iyoyo panhiki takarakidzwa naSabhuku Kefas Muromo. Yakakura zvakati nzvimbo iyi? Haina kukura zvipi, ungati mamita zvimangani. Uzi nzvimbo yatakataura Raston Kembo handi nzvimbo yadawakakitire kuitira iyo nzvimbo yachona iyoyo ndiyo yatakarakidzwa naSabhuku Kefas Muromo tikawirirana. Iye ari kuenda achidimbura fenzi yanga iripo yakaidimbura, akuganhura kwakusiya kadiki diki kudai so. Iwe Raston, saka pauda kundinha mambo uda kundishokoza kuti ndikuipisa. Pamusoro isoko. Ndozvauda kuita, pauda kundishoko zvako kuti ndingokuripisa. Pamusoro isoko muriwo mukuru. Panzvimbo yacho iyoyo iripo, iwo vakutoti toda pakakura nekumaminda nekumakadzi. Zvese vada kutora. Aiwa zve Raston, iwe wakaudzwa kunzi ipa vanhu ava nzvimbo yakakura sei namambo, handiti? Padukuduku pakaitwa naSabhuku. Handizvo here? Iwe chako kakukwanongedzera nzvimbo yakataurwa namambo kuti uvape. Ndikuzinzwa mukuru. Sabhuku huyai, Pauline huya nevamwe vese vari consent. Nzvimbo yataurwa namambo yatongwa kudare iye. Kubva apo kusvika apo kusvika apo kusvika apo. Kana pachiiswa mameasurements poiswa kana munhu achimezha nenhanho omezha nenhanho dzake. Monyora maminutes. Tazviita izvi musi wakati wakati. Mosainirana. Sabhuku variwo witness. Iwewe Raston unotakura tsamba yako yanaye kuna mambo. Mambo zvamakati ndiite zviye ndakaita. Rangu basa nderekuisa maziso kuchengetedza nzvimbo iyi kuti parege kuona chinozokanganisa nzvimbo iyoyo. Woudza tsamba yako kuna mambo. Kana pakuzotaurika zvokuti takuda nzvimbo yakadarika ipapoka, iwe usimuka wauya kudarika kuna mambo. Mambo nzvimbo yamakati ndipe vanhu ndakavapa maminutes acho aya. Asi vanhu vaya vakuti vakuda pakakura kudarika pamakareva. Handiti? Kuzinzwa soko muriwo mukuru. Nyaya ngaimire imwe chete ka. Order yekutanga ngairemekedzwe sekupiwa kwayakaitwa. Ndikuzinzwa soko Pamusoro muriwo. Patakabva mudare muno matuma Sabhuku, takaenda naSabhuku wachifu waratidza. Wapedza kuratidza wakatonyorwa maminutes acho ese. Ndinovimba kuti maminutes acho takakwanisa kuuya futi zvakare kuno kuti kamasiye nesuwo titone fotokopi yatinayo yemaminutes ekuratidza nzvimbo iyoyo. Ende ndikutoshamisika kuti tiri kunzi tikutaura uko neuko kupi ende tikutozvishaya. Isu patiri kungoda kuita ndipapo panzvimbo iyoyo yavari kuuya vachiti disturba iyeye muzukuru wangu nehanzvadzi yake yokuti tikangoisa mawekazi vari kufa wakanganisa, tikangodayo vari kufa wakanganisa. Iri kupi maminutes enyaya? Nevamuri vekuramura vandikodidena so asunendipfurirana nevana muri vavo tozvamunoipfurirana hamusati maneta kuenda muhofisi maenda kupiroko gavhmendi maenda kwakadai mazodai imi dunhu nderamambo zvizive izvo zvezvi dunhu nderamambo endai kwamuda kuenda
dunhu nderamambo. China. Ndikufa murova akaita akaita mukuru warinedare. Saka songembo chibvisa mbudzi kamombe vasimuka vaenda kunopedza vape vanhu nzvimbo yavo yauromba uchiwavisa. Inazvo pamusoro isoko muri warinedare handina kutombovavisa. Ivo ndovaitouya vachiuya nevanhu vavo vachitotaura kuti 9 varume nematemo mashumu tinotema vanhu uzvi vachiuya nevanhu handidorwisa tine matemo uzvi. Muchirwirei chamuda kurwa ipapo? Mashurugwi tinoenda mabhemba tinotema kutoti musha wese panewton ikoko papambo kushungurudzwa kubva kusa 24 kusvika izvinezvi tinouya nemashurugwi tinotema. Wakavamhangarira rwandava naiveikemba isoko muriwo mukuru wavo ndakangoti ndichingotarisa vachiita vachituka vaita sei. ko vanhu vakazosungwa vakazogara kutokisa vakasungiswa naana pamusoro isoko muriwo mukuru wavo inakadaro iwakazondisungisa futi akaendawo futi wakavasungisa zvavantini nokuti vanga vatema chei chaunga wakuvasungisa vakatema miti yangu yandaikashanda idiridza vakaitema isi vasina kunditaurira kungerikana vakutema kubva kuma3 dzokuedza musi wa 24 kuona pasi pesiyakasiri nzvimbo yaunga wakanongedzera here yenge nemiti yanga iri nzvimbo yakazongwa nditaura kuti takutema miti saka kana panongedzera munhu nzvimbo anofanira kuzodzoka futi achikuudza kuti ndakuda kubvisa muti uyu. pandakaresva ipapo miti yese ndakadyara iyo kutema rodhi yese kuvhara vachitema kubva kuma3. Saka vanhu vese ava vakavasungisira pasina vakabva ndizondisungisawo futi vachamambei vanhu ndati vanhu ava vakavasungisira pasina ndikuzvinzwa kuzvinzwa ndati vanhu ava vakavasungisira pasina handiti kuti vazosungiswa ndakaziva ndanotora vegoromonzo vachiona miti yakatemwa yese vegoromonzo forestry. Apa hatisa kugadzira nyaya dzokugadzirirana here also wanga utsinyiwa kuitirana kugadzirirana nyaya here vandigadzira utsinyi vandizondisungisawo ini ndikati so chirikufamba sei nai kembo sokomuriwa ukaita mwoyo wakanaka unobvei? Pana isokomuriwa mukuru wanedare mwoyo wakanaka unovaka mwoyo woutsinyi uyu unoputsa uyu ine mwoyo woutsinyi unoputsa chaunoona nechausingaoni zvese azvinzwa. Chenjerai kuti muri kunatsa imi muchitozvitema makumbo nezvamunoita izvo kungoitirana utsinyi pasina chiripo. Wapa munhu nzvimbo kuti vaka apa munhu uya akuchichera foundation akutanga kuita basa wakuita utsinyi wakunomusungisa hauso utsinyi hero ndikuzvinzwa mukuru wavo Kembo wamunhu mukuriro ndikuzvinzwa sokomuriwa imimi ndinofanira kutogara matare ekuvaka misha but zvamunenge muchiita zvacho kana zvisingavake toti chiipai tinenge tichikanganisa sokomuriwa mukuru warinedare kuti mambo nofunga vachida kuisa waya ndo pakazopindira Kefas akafona ndamusanangura kuti ayo konsautasa kufa muroyo vakuudza kuti vaise waya vaine guidance ndekuratidza kwavakaita nasapo kufa muroyo. Saka sekunzwa kwangu ndakaita kuti vakazoisa fenzi makazonoidambura kuti afenzi handina kudembura yanga iripo yanga iri kudhara ndakatotora kumunda kuti ndiise
papasabatwana sabu kufamuro yangu ini toendekaisepa vanaka veduwe nyika yevakike kana tine unhu hwakadai so vanhu ngatingoitei hochekoti dzekugona kugarisana so kana madzitateguru ndaigona kugarisana vachikumbidzana vachimwidzana mvura kweisusu tinozokoniwa nei hakusi kushora tsika dzedu kwatai tichitaura zvinhu zvacho zvinorovesa nehana so wapa munhu nzvimbo odzoka omusungisa futi munhu otogara muchitokisa todzoka tochema toti kumajere kwakazara vanhu vasina mhwa nemhosva dzavasina kupara toramba kutambizvo isusu tirisu tiri kuzviita sabhuku kembo uyo Russell Kembo ngabvize mbudzi imi mamani simukai muende papa muendai munona nzvimbo iyoyo mupaisa mapegi tengai mapegi esimbi mosa matombo ipapo netusimenti twacho masvikapo sabhuku kufambiro anenge aripo moisa mapegi panzvimbo dzacho maisa mapegi acho mochera gomba panzvimbo pacho machera gomba moisa mapegi acho mamaisa concrete then mimoya monyora tsamba iyoyo nemaminetse ezvamunenge maita nemamezamenzi acho tsamba yacho munoipa tsamba yacho yamunonyora inenge iri addressed kuna to whom it may concern moikopa kuna Russell Kembo moikopa kuna Pauline moikopa kuna sabhuku famurove nekopi yekomambo saka 4 makopizi iwawo pamakopizi acho ese iwawo vanhu vamuri kukopa patsamba iyoyo vese vari 4 vanosaina patsamba iyoyo vanoisa nhamba dzavo nazita nenhamba dzechitupa mumwe nemumwe osaina orisivha yake tsamba toona kuti anozosimukira mumwe achiramba zvinenge zvakanyorwa patsamba ipapo ndiani kana paita anenge zvoda kusungitsana tsamba iyoyo ndoinongobuda izvi ndo zvatakawirirana izvi ndo zvakanyorwa apa izvi mambo vakawirirana nazvo Russell Kembo akawirirana nazvo Pauline akawirirana nazvo sabhuku kufambiro wekopi yacho vanayo masignature aripo sabhuku kufambiro weyo vanoisa signature yavo nekudhinda ipapo tsamba iyoyo asi Russell anokupa mudzenda rero tozviita rini zvinhu izvi Kembo tozviita rini zvinhu izvi mukuru warinedari mbudzi yacho ndichatarisa ndokupai mukuru ndari zvokuya panzvimbo apa tozviita rini ndikuda iwewe number 1 kufambirove number 2 dare ramambo naPauline tiri 4 tosangana panzvimbo kana tine vamwe vanozouya vanouya havo asi ndataura mapoka 4 andikutaura kana pachizoita vamwe vanouya kana iwo kana kuya nemhuri yako no problem Pauline akada kuya nevamwe no problem mambo akada kuya vari vatatu kana 4 no problem kufambirove akada kuya nekomiti yake no problem tikuzosokomore mukuru ndudzi ndogadzira ndakangoti usechina ndokandikenda nembudzi yacho zvechina sokomore mukuru zvoitwa rini zvinhu izvi pamuripo patoda vatende paground motora nempurisa wamapo pano mosimuka moenda zvoitwa amene mandi kana ichibvira mande masikati Russell Kembo wonoudza sabhuku kufambirove mune dare ramambo mosimuka mande masikati mozviita ngatizviite izvinhu izvo zvacho taura indiko Raymond Murove ambona kukona kuti baba mimama tanga kwaona owners taitira na bami Austin kuminawo so zvakaitika ndizvoti maboundaries ese akamapa zvese story clear nyaya yangu iripo ndekuti Ruston ari kurwisa vaiti clear yatitange kuvaka totadza kutedzera mutemo uyu kwaari kuita saka nyaya tatainga pano mukuedza kutora boundary imomo kudai pasaida pavakatengesera muchaika ndozvati zvatatafambira kunozvara nhasi kuti topafambisa sei bcause kanzvimbo kati kakakudai then inini ndine mwana anga achiafectwa nemhepo dzadziri mumusha idzi kudai zvokuti musi watakauya naye papo tichibatsirwa ndo pakatanga kutaura after 4 months musi watasvika
ndopakatanga kutora chinongedzera kwese ari izvi apa muri kuti chiko maura order yatakapa here kana kuti ndinoshira kutora kuti maboundaries acho ari part of it yakatengeswa kare which is part of the yard yakaiswa maboundaries. Saka ndo pane hondo yacho kuti kutengeswa kwavakaita ikoko machi ndokubvisa kwavakaita ndizvo here nhai Raston. ende Raston haasi ega tikuzviziva kuti ana kuti vakazviramba ndeiwa nesimba rekutengesera muchina udzinga isu vodzinga varidzi ndozvikuitika kuminda kwacho ikoko vakatengesa kwese kuna chiriko handofunga maona kana paine dzimba dzandamisa mavillages ose machina mhorara mune the highest number yemavillages yedzimba dzandaramba kuti dzivakwe nemamurove. handisati handiwanzoda kutenderera kumusha but mamurove ndakatenderera ndega door to door ndichizvionera ndichiramba pangapamiri ndinawo matsamba aroramba achingouye itsamba iroramba ichirwisa imamurove zvandokuramba kuti ngazvimire ngaparege kuvakwa ivava varoramba vachitanoisa murove zvamuri kuita izvika izvi zvinokuendesai kujeri. ndiri kungokuitirai hangu tsiyo nyoro zvamuri kuita izvi zvinokuendesai kujeri. zuro ndizuro chaichaiye muri kuramba muchiita musikanzwe kuramba muchikolekta mari dzevanhu. hamuna right yekudedzera musangano wemusha muchikolekta mari dzamuri kukolekta. munoita zvinhu nenzira yataurwa namambo chete kwete kudhivhaisa yenyu mopa zvikonzero. kana ndati chinhu ichi handisi kuda ndati handisi kuda ndakasuspenda sabhuku wenyu nezvikonzero zvandakapa tikagara matare akawandisa pano ndikakutsanangurirai zvikonzero zvandazviitira ndikataura ndikati pandakamira ndipapo ende zvandaita ndozvandiri kuteerera ende handa kuzviita muchimhukutira handa kuzviita muchivande ndakaunganidza masabhuku ese tiri kwavamurape ndokwandakazvitangira. imi mukauya pano tikagara muno mukave nemibvunzo yenyu ndikakutsanangurirai vakuru venyu vakasimuka panapa vakati uku ndokunonzwisiswa bhatye padare shoko iro rakataurwa muno handichaziva ndiani kudhara akataura akati tauya hedu tichifungidzira kuti tine zvekutaura asi tauya kuzosiswa bhatye padare muno ende yaitove one Saturday ndikauya specifically for Murove village ndoyega nyaya yandakafambira kuuya pano but nanhasi mukuramba muchiita nharo chete. maofisi ese ehurumende matenderera mapedza hakuna kwamawana mhinduro zvoreva kuti mhinduro iri kudzoka kuno kuna mumbochinamora. saka uyai tigare pasi titaurirana tiwirirane misikanzwa yenyu ngaiperi. chaita kuti ndiite zvandakaitaka kumisa misikanzwa iri kuitika mumusha menyu. mumusha menyu mataurika zvakawandisa. makataurika zita rafirst lady, mukataurika zvaMP, mukataurwa zvani several names dziri kutsorowewa pamberi pamambo dzichinzi ndo vandipa mvumo dzese. ndikati zvese izvozvo hazvishande isai henyu mazita amuri kupasa hazvisirizvo. ngatiite zvinhu zviri correct chete. pamusoro yemurevo mazuva amuri kutaura tiri kuanzwa zvimwe zvacho zvinoitwa nesu vanhu nekuti tinodya rinopisa tichifunga kuti tiri kugona asi zvese zviri kubuda mumuromo yevanhu isusu hakuna kana chimwe chete chatinenge tichibata tichiona tichiziva tinotojamboonazvo. zvimwe zvacho ndiri kutoshamisika zvakangofanana kuti zviri kutaurwa nehama dzangu dziri panapa idzi hakuna kana one chatakatombonzwa chandiri kuziva chandiri kubata. zviri kutaurwa nemuzukuru wangu uyu ari panapa uyu angona kuti daire nekundipupurira ndakaita zvinhu zviri straight forward zviri justice zvisina rutirwa zvakarerekera zvive straight. saka isusu kutaura kwesu kwakaitwa nyange tiri kwaheadman ndanga ndiripo personally kwete zvokuti ndakaita zvekunzwa nematanho ese akatorwa vanhu vachimiswa ndinoaziva. saka kana munhu iri ngori inhanya kana uchinzwa unoita zile zvako yandakatarisana nayo kutongoti hangu tsiyo nyoro asi igere riri pachena chena rinoendesa munhu kujeri. musazondinongedzera kuti mambo vakaendesa sabhuku wavo kujeri. asi nyaya ndokukudza iye musikanzwa yamuramba muchiita mumusha menyu ijeri riri pachena chena nekuti yambiro yakatombopiwa but hamusi kuda kunzwa. ende kana wambopiwa yambiro wabvisiswa faindika
the next time kana kuzoenda uchiri ngatizvitemswe mande zvinhu zvitisvike panzvimbo pacho tione kuti machina acho ari kupfuura zvakadii. Then I think ipa ndipapo vana Murove vese vari kutuga vaviri, Kefas na Kufa Murove. Raston ndo runoudza Kufa Murove na Kefas kuti tiri kusangana musi wemande nenguva dzakati, chinangwa ndechekuuya panzvimbo apo. Toda kuona nyaya yemaboundaries epapo uye kuitira kuti development ida kuitwa neava yekuvaka kitchen yavari kuda iitwa. Mande yacho masikati dare ramambo rouya kana makomunicata mamande kusendzisa dare ramambo vanhu vosimuka voya zvobva zvaitwa. Tobva taona pacho pakapindira kumachina pacho masabhuku acho bva wapindura kuti zvakamira sei pano ipapo. Taone haisi kicheni yoda tikutodzoke padziri regai zvinoonekwa panzvimbo handi tinozviona handi mati nzvimbo iripo here mimi yakatapa iripo zimusoro imamo nyaya iripo daigona kuwedzera nzvimbo yedu inge yagara yanga ingori kumakore ichingoya ichingoonekwa. Saka musikanzwa yakazouya watengesa pamuchaina wawakatengesera, tikatovhunza kuti muchaina uyu akapinda mumusha medu sei, zvakabva nekuna mambo here, tiratidzewo kana affidavit kana order inoratidza kuti mambo ndowabva nenyaya here, kana iwo pamuchaina wacho chaiwo havana kutikuritsira, iye wedu muzukuru haana. Saka simba racho ndikuzoona kuti simba remuzukuru wedu inyaya yekuti pane chimwe chinhu chaakagamuchidzwa nevamwe vanhu pamwe nedzimwe pfungwa dziri kuwanda pakati muzukuru wenyu Raston. inhama handinoda kutonga nyaya isiri pano, nyaya yekuti pakazouyani because hondo yangu yemusha mamuroveka ndeyekungorwisa zvinhu zviri illegal zvakawandisa ende zvinhu zvacho kutoti ndizvigoneka ndakutokumbira maofisi mamwe ekumusoro kuti auye paground vazoongorora dzimwe nyaya dzacho, nekuti inini pandega pachanguka nyaya dzacho dzawandisa dzimwe dzakundikurira. Mamurove nhamba yevanhu varimo iwo anopupura zvichida makusvika vanhu vanosvika 2000 but village yanga ine vanhu vasingadarike 50 mane vanhu over 2000 kuti kana yasvika ipapo haichada mambo ndega iyoyo, yakutoda maofisi ekumusoro kuti vatu vauye voona kuti poitwa sei ipapa because magnitude yacho yakurisa. Matsamba aripo akatoenda, changosara chete ndechekuti ndivapushe kuti vauye, regai ndivapushe, but for now ngatitei mati imimi nzvimbo makaratidzwa miganho yacho iripo uye handikuti dare rouya roona miganho yacho, taona miganho yacho tochizoona kuti anouya achichema futi nemiganho yacho ndiani, sezvo nzvimbo iyi iripo yakaratidzwa miganho. Toita chinyorwa chinochengetedza vachazoya vachiita basa ipapo. Chinyorwa ichi chikuru chachinoshanda ndechekudzivirira kuti pasawane anosungisana apa. Kana paita Raston ada kusungisa Pauline anokuritsa tsamba achiti takawirirana naRaston apa, Raston akasaina apa. Kana ndiri mambo ndauya muburizo wenyu pepa, mambo vari kuzviziva izvi, ndo vakatondipa tsamba iyi. Handiti tsamba yedu iri kushanda mativi ose, sabhuku anomira nayo, Raston omira nayo, imi momira nayo, inini ndomira nayo, kuitira kuti pozini enda panhasi mangwana ndisazochinja. Raston, Pauline, Winter na Raymond Sunday.